ndinongobvunza mubvunzo mushomani mai makaroorwa here makaroorwa here Yes, kana kuti kwete. tete ndati makaroorwa here alright mirai bambo sumukai bambo tete wakaroorwa here Sangamire kupiwa pfuma. bambo Munhu kana aine boyfriend yake bambo kana aine murume ainogara naye kwarika. Tapedzera nhungwa. bambo ndabvunza isimbo kwese ndati tete wakaroorwa here Mimi handisi toka roba. Wakabva kumurume. Kuti wakabva kuMozambique ndiko ndizvindoziva pari zvino. mirai ndinobvunza sabhuku kana ishe uri koko ndiani sabhuku Amuna uye kuno right titaurire bambo zvakamira seya pamusoro imambo mutasa isati ndataura hangu ndaida kumbokurikitawo pamwe paro pandiri kuona parondirwadza munharaunda wamo handizivi iponapo kuti tingapaita sei vanhu vari kukushorai kana vachikushorai handizivi kuti madzishe nemadzisabhuku tinova tiri kuitwa sei pamberi peanhu pedare iponapo panofanira kugara paine mutongo wakakura mazvita ndikona nduti tibatsirane iponapo mhuri iyi iri mubhuku mangu maishe Makoma baba wavo wakatanga kushaya mai wavo wakashaya vasikashaya mai wavo mataresa anga aripo madzisekuru nawana baba mandizha wakura wakanga varipo wakangotaura sezvataura wakomana kuti mukomana uyu ndio unofanira kugara paufa uyu wakaroorwa kwamukwindidzi kwasahumani murume wake takandinaye nandakagara naye pasaiti akauya akatobvisa akatobatsira pakabuda bhokisi rambuya vake vakuenda koigwa murume wake vakadonha uyu vanhu vari pano vanozviziva vakanga varipo tagara kudaro tisiri ipona baba mangwana takaenda vana sekuru vaungana kuti mbasha dzigoiwe tasvika iponapo wakangotaura saizvozvo vana sekuru vari kupedza kutaura takarubirirwa ndiuyu asi mazvimbirirwa nesadza rangu asi sadza racho mhaora yanga atibikira saka neni wacho ndakadzingirirwa inini pandiri panapa mambo ndikasvika zvikazoenda hausiri sabhuku Makomba ndiani unoti unodoidza kune zita rangu ishe Makomba anodaidzwa nezita rake kuzaruna wadya ndiani neuyu takagara wana sekuru akabva vati ndandabvatiza rechimangwana racho ndomaakati mwana wake Samero mukomana anga ari kutaurwa zvakapuwa zita rababa ndiye akabva azi agare imomo mumba imonomo asi agare imonomo wakomana ava 1 2 3 vakabva vatorerwa minda yavo gore irona rinofunga ratapupura pamberi repaseri wakapupura njere yavo akapupura magwere avo akapupura zvese zvakanga zviri imonomo izvozvi chikutaura kwatiri kuita ndiye ari kuhavhesta mabhanana avo achienda kutengesa uyu akatema miti yamaiguru wake inoita 32 yemaorenji yanga ane maruwa achibva aiuraya neimweni yemuavhu akaitema vakara izvozvizvi havasiri kurima munda baba mukoma wake uyu munin'ina wake uyu namukoma wake uyu namaiguru nanainini wacho havasiri kurima mindaba takati ewo dzokai maurime minda uyu haana nzvimbo wakapuwa naishe Makomba pavakauya nebaba vacho vachiuya munzvimbo havana kuuya nevhura wakauya wakadengezera pamusoro ishe Makomba wakati pakamusiya vabereki muri ndo pamunogara mudini muri akapfuurira ipopo akaenda mberi amaiguru wake aiva nekatsapi kunozoti matsapi kumunda tiyo mama akazara mapadzi ake nematuruzi akawanda wakasvika kakapisa akabva atora maturuzi acho apenoti wakaendese pinda uyu ari panapo tagara kudaro pakauya regai nditi gwagwagwa tagara kudaro pakauya kanzuro ichitaura zvemapemiti ndakafamba pemiti ndikati kanzuro abva ndo panogara uyu ndikaupa wese vari watatu sekutaura kwakaita baba wacho
uyu hanzvadzi yake yakabva kumurume wacho kwahonde kwamukwitidza ikabva yaenda kukansuru ikapuwa risiti kazi ndini muridzi westendi kutaura stendi yani yehanzvadzi yake. Mukadzi weuyu ndiye wakatumwa akauya nerisiti yacho kumba. Ndikati yesu inganono zviri kungoizwa pajekerere, uyu wazoenda wega kubva kumurume uya kuchii kwahonde. Saka kuti aiti kuti unoda pemiti yonayo aiwa hazvidini hazviiti. chakonzera kuti mupesane chii inyaya yenhaka. Nhaka yanetsa. Nyaya yenhaka. Imimi semukuru imimi ndimi mukuru kune wese handiti? Ndimi mukuru kune wese handiti? Ukaziva unogara apa uyu munin'ina wakapuwa bake pekugara zvikaziva unogara apa inini ndakazobvunza kuti baba zvomati paisisiri tu uyu unogara papi baba vakandipindura vachiti uyu haabvi muno pamumba uyu unogara muno Ndiye mukomana mudiki. ndiye mukomana mudiki Ndo chiwanhu chedu chatoziva. Kana ari mukomana mudiki chaakuchinetsa uyu mukoma chikuti wachiuye kumba uku inyaya yecombination natete wasina pekugara. Tete wanoda pekugara, saka nyaya iripo ndeyekuti kuti musanetsane mumusha umu. Nyaya iyi very simple. Imimi vakomana endai ku1 side, musikana uyo umira ari chii ega. Maenda ku1 side muri 3, then decide for the girl. Kuti musikana mumusha wamakasirwa ndibaba nekukura kwawakaita tete ava wawanewo pekuita sei nga wabude mumusha mumba mababa because handiwo wakasiyiwa mumusha mababa iwo wane kwawo handizve. Saka imi murusera nguva muchitora chii muchitora masaidzi. Kutora kwamuita masaidzi ndokuti paitonga pane nyaya pakati penyu pasina chii pasina nyaya. Inzwai hapana nyaya pakati penyu imimi. Endai modzoke kwakadonhera tsvimbo. Mabrothers endai mogare pasi semabrothers muchikudzana sekubarwa kwamakadii kwamakaita. Kuti musha kana masara vana mukomana mukuru asara aripo ndiye hababa wechii wemusha. Zvinouya mumusha zvese zvinowanani iye. Ngatimupe chigaro chake sani sababa. That's why muchinzwa muchiti mukoma uyo haachakwanisi kugara nhaka mukadzi wani wako. Haachakwanisi kugara nhaka mukadzi wani wako. Why? Nekuti wababa. Imi bambo hamuchakwanisi kugara nhaka maikuru uyo. Hamuchakwanisi kugara nhaka uyo maikuru because wani wamai. Ndo zvinotaura chii chiwanhu. Saka go back. Endai mogare pasi muri vatatu. Moenda tete uyu ihanzvadzi yani yenyu. Magariro ake munovadii munovaziva. Hakuna kwamunomuisaba. Ndimi wana baba wani wake. Chidzokai kumba mosvika motarisa pamba baba moisa hoko. Kana kuri kubatsira kuti tete waone pekugara momubatsira kuita sei kutowaka kuti agarisike zvakadii zvakanaka. Nekuti izvozvi mukamuburitsa mumba mani mamai maanga ari kugara unoendepi?